Zuva ranhasi tauya takabata nhau yemukomana ainzi Bongani Sibanda anova ari mukomana akafa nerufu rwokurwadza mushure mekunge anga abva kuita maroro kana kuti anga abva kubhadhara robora rake kumukadzi wake. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika, nhau dzinotenderera dzatinouya tichiita social commentary tichikuzivisai zvizhinji maererano nezvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yemukomana anonzi Bongani Sibanda anova aizivikanwa kunzi akara kunzi Bongi Creativity, sezvo aiva ari mukomana aiita basa rekutora mifananidzo ari cameraman. So mukomana uyu ari kusanangurwa kunzi anga ane 3 weeks abva kuita maroro ake apo paakatorana nemudzimai wake pamufananidzo wamuri kuona uripo pascreen apo. Zviri kuziviswa kunzi mukomana uyu akaita tsaona inova yakadhumwa nemotokari inova iri tsaona yakasvika pakutora upenyu hwake mushure mekunge ashaya rubatsiro rwakanyatsoti nekuda kwekuti vakaedza kuda kumhanyisa kuchipatara, asi ndipo panguva yanga ine manesi nemadhokta ari pastrike, asi hazvina kukwanisa kuti agorapwa. Asi patsaona iyi zviri kunzi mukomana uyu aienda kuZITF. Zviri kunzi Bongani travel for a week last week achienda kuZITF, and like all of us in the event industry going to do what he loved at the most capturing moment. Unfortunately, he was involved in an accident before he could even do the work he had traveled to do last week, and instead of coming back home to his family, he passed away. So pari kusanangura kunzi akaitsikwa nemotokari achienda kunotora mifananidzo kuZimbabwe International Trade Fair kuBulawayo, ndiko kwaakatsikirwa. Ende ari pachiitiko ichocho pari kunzi pakamhanyiswa kuchipatara, asi haana kuzokwanisa kurarama. According to news dziri kutenderwa zviri kunzi just 3 weeks after paying lobola for the love of his life, Bongani future was suddenly shattered when he was struck by a car. He was rushed to hospital hoping for a second chance at life, but tragic following him. The unfortunately luck was not by his side. With the nurses on strike, he reportedly failed to receive urgent medical attention he desperately needed. Bongani sadly died on his hospital bed, leaving behind unfinished dreams and answered the question and grievances family. Muri weZimbabwe zvinhu zviri kurwadza ndiyo nhau yatauya takabata pano paHarare Networks patinokuzivisai nhau dzinenge dzichiitika. Ndizvo zvimwe zvatauya takabata. I thank you for keep on supporting Harare Networks.